King Production. Everything's set for us that I get. Everything correct, everything balanced. Pepindi we wanda ida. Unazuba ndika kufunga nchikufonera. Unapampa phone baby ndingoripa watatu mdichaura newe mdewa wangu kuti vile kufambasi. Asiwe vyetu vande hita wesafjiona. Waiona sekungendiri kutamba. Baby nendeta kudani moyo wense. Daka perera Utazo yo kabako iwe mpura ganyanaya. Wama kufunga nguva yanga kandi tambisira. Uchini nyepera kutunondira. Nene saka utazo yo kabako iwe mpura ganyanaya. Wama kufunga nguva yanga kandi tambisira. Uchini nyepera kutunondira. Nene keti baby wakandi kura kundarira. Una mafia ngunda garandi chivisimbisa kuti mafia rangdine kangu kanodana na komkakaona pafe ya gazangi mimuchanya tsokutskana atanda iziva kuti baby vichadai msuvaranas baby uchandrambva zvakadai una zuva rakacheka ngakudai una wandisiya sodzi matamecherera iwe mvura kayanaya amakufunga nguva yanga kanditambisira uchininyepera kuti unondira nene saka usazo yo kabako iwe mvura kayanaya wama kufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kutunondira wandibaya moyo wandibaya kaini wandibaya moyo wandisiya ndine chironda wangu mudi watso ona baby ruchaya ndinobata ndabva kubasa ndakufunga maiwei aveste zvijotaita tiri vaviri tichidanana tichiseka pepu ndichikuimbira dzimwe chindiudza tonyaya tunosuwitsa dzimwe chindiudza nyaya twerudo tinyatsosimbisana wani kuti tichave pana mainga wani utsazoyo kabako iwe mvura kayanaya wamakufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kuti unondira nene saka utsazoyo kabako iwe mvura kayanaya wamakufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kuti unondira nenevia bebi ndiwe wandaida unazuva nezuva ndikakufunga nchikufonera unapampa phone bebi ndingoripa watatu mdichaura newe mdewa wangu kuti vile kufambasi asiwe vyetu vandaita wesafjiona waiona sekungendiri kutamba bebi nendeta kudani moyo wese ndakaperera utsazoyo kabako iwe mvura kayanaya wamakufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kuti unondira nene saka utsazoyo kabako iwe mvura kayanaya wamakufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kuti unondira utsazoyo kabako iwe mvura kayanaya wamakufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kuti unondira nene saka utsazoyo kabako iwe mvura kayanaya wamakufunga nguva yanga kanditambisira uchindinyepera kuti unondira Fire King Production.